Asi baba D chimbonatsounditaurira murume iwewe. Wakambofera kwa VID chirudzwa iyi. My D but nyaya kwa VID takaitaura wani pamba pana. Hatina kuitaura my D. Aiwa baba D ndiri kushushikana. Wedu we mari wakashandisa kwa VID mari yakawandisa. Inondirwadzana nhasi wazvinzwa. Inoni kwa VID kwa my D. Andina kufira zvinhu zvakawanda kai. Wakafira zvinhu zvinganiko zvaunopa mbiri wakatofoira. Zvinhu tu chete. My D, anditi munhu aindidzidzisa aitaura kuti kana wakuuya pamadhiramu ukaona kuti wakuda kurowa dhiramu unobudisa ruoko nepahwindo wotsimudza muoko kuti ndadini ndokupa imwe chance. Saka communication ndo yakandoleka. Pamwe pacho ini ndikutoti pamwe ndatopedza pandangodzika motikari asina kundidzika. Ndizvezvi. Ende ritori dambudziko rako baba D. Ndo zvauri. 1 communication hauna, 2 ukaona kuti wasvika unongodzika. Ndo zvautori. Taku murume mukuru kuzvitakura kuenda nazvo kwa VID zvaunoita pano zveshe waregea vanhu vataura kuti charity begins at home. Kudrive cheko autogoni baiwe. Augoni baba D because ndo zvauri nyange uchitodrive pano pamba cheo. Ndinewe tichidrive kudai ukangonzwa kuti wasvika unotodzika. Communication hapana. Kwandinenge ndasvika here my D. Inocho uri kudrive wambonibvunza here kuti ndasvika. Unobodibvunza here kuti my D wona ndiri kukudrive communication sign language wasvika here ndotaiwa ndasvika ngatidzike. Tasanu murume mukuru adzika godzi papata kuisa kutsika mafuta kuti tatata kunge windapu hwakombi. Woraiti unoziva kuti unokasika kusvika unokwachimbotsikirai mafuta acho. My D muri kuti iko nyenyi iri papi kwe my D. Inyaya kwa VID uku makatambisa mari yangu yakawanda. Aiwa my D inyaya kwa VID here my D yamuri kutaura. Inyaya kwa VID baba D iri kundirwadza because zvakangofanana. Ameno zvauri une purpose unomhanya unongozvifunga iwe nguva yekudrive ye unozvifunga wega. Hauna kana communication. My D muri kuti my D drive rini pana pani. Ani drive rini. Muno drive ashi. Kana masvika modzika. Andinge ndasvika here. Ko inini wacho ari kudrive kwa mambonibvunza here kuti wasvika. Ndosaka ndati my D ichiri nyaya license here yamakutaura kana makutaura dzimwe. Even taxi driver makombi anotobvunza. Masvika here ambuya. Ndozvamunotaridza kuti my D wasvika here. Muchiiswa ruoko kwa VID maidziswa zvemaoko dai. Muchiiswa nguva mune muchidriver paipa ndiriwo muchindidrive. Muchiiswa masign language communication. Ndoziva kuti baba D vari kucommunicate. Aiwa baba D vakudzika. Inokungoda hapana chinonetsa my D iwe unogonawo kudrive anditika unombodriveawo. Iwe zvakafanana kanganiko ndichimboda kutry kudrive panapa asi kana wasvika unongodzika. You are failure. Saka inini my D nyaya nyini handichazivi kuti muda kuti ndizame kuita sei. Handichazivi. Akugoni kudrive ndo zvingoripo. Kana tanga wadzidzira kugona kudrive pano pamba mozonopuwa chitambi kwa VID. Things say they why. Saka ndopangori nenyaya yenyu chete. Ndizvozvo dzidzira. Ndakanyimwa chitambi kwa VID ndopanovha mandishungira kuti hanzi mari yenyu. Aichizvo but kudrive amugoni. Amutogoni zvinotokushupai munongofunga kungorova mafuta. Lo tumafuta bichana muchimbopaka muchimbodai neutral muchimbodini muchinyutura andizvo zvandinoita here ndichifamba nemi. Amudaro ndinzweka inini handinowa mune muchidrive here. Ani ndinde chidrive my D ndichifamba nemi my D ndinofamba sei ini. Uno mafuta fofa mafuta. Andinge ndasvika. Ko inini? Inini ka. It is finished.